tigarete vapa dzimwe dzinenge dziri mukati mekuya dzinenge dzapinda mukati tiwati kupinda mukati mekupfapfaidza tine nyanya mukoma kebhodho yebira rakaitika kumadziva takazoibata tikagara nayo pasi tikaona zvazviri haiwa inokwanisa kusvika kuvanhu ndobvapo mukoma kebhodho pasendinari ndokubva paita rufu rwomunhu akafa umwe mukadzi ndokupinda imomo ndokubva adzima light vanhu vakati ndinadzima light mbambo yachituna nguva yakazosalaiti oni vakaona chituna chapera kudyiwa maziso uyezve aidya wacho aitori pamusoro pemunhu ari mukati mekutodya Daniel chicentenary ndopindira pamarondera umwe murume angani mukadzi aitengesa doro zveshapini mumwe mudzidzisi aita vachigara basa rekuti achigara achimwa doro ipapo murume akatojaira kuti murume anomwa doro pano kunyange ndikaita kubasa muenzi anonyerikani nekuti nditisha ndizvozvo akazoti dzimba dzenguva kana kaviri gari ipapo vanomba imba achirara ipano zvakaita kuti nemukadzi ajaire kuti aiwazve kunyange baba vari pano murume anorara pano mumwe murume uyu azobva kuchikoro rimwe remazuva aita hwani asipo achibva kubasa rake achisvika pamba ndokuona murume uyu ari mubedroom nemudzimai wake tovimbana nevanhu kusvika papi pakaipa chokwadi muri yezimbabwe ndataura nyaya yemurume kukatya mukati menzvimbo yehopley kwandirushedzera mukati mukutaura ndiri mwarimo kufamba nechimoti nyaya idzodzo dzida kumira mushe zvakare kune imwe zvakare iri kudande kwachifi chiswiti yemurume nemukadzi vakafa vose mushure zvakare mekumbosiyana vadzokerana ndokubva vaponana mushure mekunge murume aona kuti munhu wandarova afa achibva tinendega ndizvouraye vese mugenda baba Isabel chii chiri kuitika munyika yeZimbabwe handisi kuziva chii babashi mutambudziko rokuti vanhu vanenge varambana vanenge vatadza kunzwanana zvakanaka vambosiyana vakadzokerana hazvipiri zvakanaka ukaona murume akabata mudzimai wake ane chikomba murume iyeye ari kugona anogona kuzviuraya zvinhu izvozvo zviri kuitika munyika chii chiri kuitika dambudziko riripo mukoma kebindi rekuti shoko rinoti kana marouranai simbai kuti imba yenyu gare zveupenyu hwese yes asi ukapinda basa chasara kubuda kana maroora munogona kurambana nokuda kuzviripo but kurambana kuriko mukoma kebhodho akusi kuramba kwezvekwadi kurambana kune feki pakati akusi kuzadziswa kunzi vanhu varambana ukasiya basa unonzi fila mafomu zako mapepa zekunza uchipo pano pakambani panapa kureva kuti zvechokwadi ukaoneka uripo unobvunza kuti uri kuitei nokuti hauchisiriwe pano vanhu vamarambanirana vari kuita vari kungosiyana kuparadzana pata vasi kurambana nokuti kurambana kana uchienda kunoroora pane ndisotsvakirai kuno ndine mwana wenyu nhasi ndakuiti wokuunganidza vanhu uyai tigare pasi ndigoroora kana vakuzorambana mumwe anongobva pane mumwe achienda kuno mumwe havasi kuendesa mapepazi ekuti izvo taakupanana gupuro kuti tiratidzane kuti hatichisiri tose saka murume ndakuroora mukadzi ndakuroorwa saka vanongoparadzana chete zvinoita kuti mwakarangarira kuti akangoenda ndine kodzero yekudzokera ende kunyange ndine 5 years tasiyana ndinodzoka ndichiti wakatora mukadzi wangu nekuti hapana gupuro ipapo ndo pane dambudziko right pakaipa ndofunga tikakwanisa baba Isabel totsvaga vanonzi macounselors vaya vangakwaniseka kuti batsiridza nemashoko kuti kana masangana nedambudziko rakadaro mungava muwanano mungava mukuwirirana chaiko girlfriend neboyfriend kana zvanetsa unofanirwa kuzvitapi unofanira kuita sei tsudzurai baba Isabel paka Harare waterfalls kuwadzana nepamwe pandisiri kutaura nezita pamwepo manje nyaya iyi takamboitaura muri yeZimbabwe ndeipi regai ndigotanga mukoma kebhodho ndiri mukati mekutsunzura kupfapfadza ndiri mukati mekureva mukati me10 uri pini 4 wakachiwamba kemenikiyosha wamukaseko nai Queen Esther Kanengoni ndinozviziva vakumuti Queen Bandit Esther Kanengoni akabada chimuti akuchema ane dzake dzaari kuchema nadzo aiwa mira zvakadaro mukoma KB pindira pawaterfalls kuwadzana nepamwe pandisiri kuti aneyazita but muri kati meguta reHarare murandakadzi akadanana nemurume womunhu adanana nemurume womunhu ndokunetsera nemukadzi wacho anetsera nemukadzi wacho mukadzi achibva atora mvura inopisa inobvadira murume wake mushure mekunge murume amboenda kunogara kumba kwegirlfriend paakazodzoka pamba mukadzi ana kufara nazvo ndokubvaisa mvura murume akarara ndokuvhadira murume ndokutsva kubva muhuro padumbu nedzimwe nzvimbo dzakati wandei dzakatsva dzakanyanyisisa ndokubva pinda mune chimwe chipatara chiri mukati meguta reHarare chinova chipatara chihombe apinda kudaro mhuri yeZimbabwe murandakadzi anga akuenda achinoona murume
murume uninye kuziva kuti iye ani zveke zvakakanganisa uyezve uyu mukadzi wake amaive mwana wake akatobatsirana kutaura kuti azve chokwadi adonherwa nemvura ichibva pastove achibva atsva ndokupinda muchipatara. Girlfriend yakakonzeresa kuti vanhu vanetsane yaintomboendawo kuchipatara ikoko chinoona munhu vachisangana nemukadzi zvokuti vaitesera zvisina kunaka. Chinova chinhu chaikonzera kuti murume kunyange ari pabhedhi aitokanganisika kuti vanhu vari kunetsana ndichirwara ndipano. Vapedza kudaro mukoma kepi mukadzi akazoenda kuchipatara achisvika kuchipatara achibva ndizvo tine urombo kana muchida munhu anga ari pabhedhi iyi akashayika noziro manei. Zvakadaro mukadzi abvunika kuti veukama nevanhu vanogara pakati penzvimbo vari kuziva kuti munhu kurwara kwari kuita ndinda kampisa. Tose takatakamira kuti munhu apore kunyange aikanganisa but ndinda kamukwadza. Saka zvaafa kudai so maziso enyika yese kubva kuhama dzake vese vatarisa kuti ndinda kauraya chi ndakauraya munhu. Ndokubva aenda pachipatara ari pachipatara ipapo ndokutsvaga mapirisi achibvamwa mapirisi akawanda. Ndokuti akakurutsa ari pasi pemumwe muti uri pachipatara ndokutakura kuisa muchipatara vachinopinda muchipatara anotora nguva yakareba achibva afa kureva kuti mukadzi uyu nemurume wake vese vanga vakuendeswa kumochari chikonzero vese vafa. Ndopakatariswa mabhedhi ake ipapo ndokuti kwachitupa vamwe vachibvaziva kuti aiwa ndiye mukadzi anga chiuya papi pabhedhi vachiona munhu. Vamwe vakazotenda kumashure vachita ruya kuzoona munhu ari kurwara vesikanzi mumwe wamanga kuzoona munhu apa ndiye ari kunzi afako amwe mapirisi mushure mekuona munhu afa. Pfungwa vakawanda vanga vari muchipatara vachifunga kuti izvo arwadziwa nekufa kwaita chi umwe wake. Hama dzemukadzi nehama dzemurume vese kwaane rufu but vakataka kunetsana vanga vari mukati mekunetsa zvakanyanyisa vanga vari kumukadzi vachiedzera kuti mwana wedu afa nekuda kwezvaitwa nemwana wenyu kusvikira vazowirirana havo but murume akaenda kunovigwa mukadzi akaenda kunovigwa. Murume ari panhamo vanhu vari panhamo yemurume mukadzi anova girlfriend akakwanisa kutuma munhu kuti aende nedzimwe hembe dzakachigara kumba kwake kumba kuchi kurufu rwemurume. Asvika ipapo munhu akatuma mubakazi tinokumbira kuti tisanetsera newe dzokera nehembe idzi. Munhu iye akabhenga ari mukati mekutaura uyezve ndiye akakonzeresa nyaya dzisizi kuti vanhu vanetsane vasvike pakufa. Nhasi musha wese wavhara ndikuda kuti ndiye akanga adana nemurume umono saka dzokera nadzo ndiye anozokwasya dziendesa. Chitunha chakatakura chiri mukati mekuenda mukati menzvimbo yekuedza yaendesa mukati menzvimbo yekuedza. Mukadzi uyu akatsvaka kuti ndoita sei ndokutakura bhegi renhumbi ndokuenda nakuhwedza ndokusvika ndokukanda hembe hama patsakaoda hembe idzi dzakaziva kuti hembe idzi ndidzo chete ndokutora hembe idzi ndokutsoka munhu wechivanhu ndokuenda paguva ndokusvika ndokuteketera vachitaura kuti izvo aiwa mwana wedu kufa wakafa zvako but hembe dzako nezvinhu zvako ndozvatakaona zviri mumba mako izvi hatizivawe nadzo asi ari kuti ndezvenyu takusiya kwauri ndokukanda paguva. Hapana kuti nguva yakareba mukadzi uyu ari mukati mekufamba anga mukati mekuonekwa nevanhu achifamba nemunhu wakafa but iye akavigwa kudhara. Kunyanya zuva yakareba kunovira vanhu vaitiona murume uyu achipinda mumba memukadzi uyu but iye munhu akafa. Zvakaita kuti vanhu rimwe zuva vazoungana manheru varoja anogara ipapo achishevedzera kuti izvo mumba mapinda munhu but munhu apinda umu ndiye watiuza akafa. Zvinoita tigare nemunhu pano ari kugara nemunhu akaita sei akafa. Ndokunoshevedza lenoti ndokubva uya ndopakaungana vanhu ndozuva randakadaniwa Daniel achiwaka chiwemba communication ndokubva ndasvika mukati menzvimbo waterfalls ndikati aiwa kana tiri pano wanai maunganidza vanhu munzvimbo inei nevakuru ndiani mwana chigaro ari munomu akafanana nakadzera kana kuti chairman zvikati chairman vari pano vasvika chairman vakati ndangonzwawo zviri pano but ndazondokwanisa kutaura kuti dambudziko rirumba umu kana rirumba imomo harina zvariri kukonzeresa. Landlord onei kuti moita sei nemunhu nokuti vamwe vari kuti kana munhu achigara pano harichagari pano. Pakataurwa nyaya iyi ndakataura nemukadzi uyu akati bhosho inini pachangu dzikutaura vanhu hadzisinhema iye chokwadi but hapana zvandingazviita zvakanditanga kare ndakazama kuda kuzviuraya ndikazvikanda mumota maimwe mota ikandinzvenga apo 10 meters apari kuti mota indirove but yakandinzvenga ikatobuda muroti ikandorova mumwe muti asi ndiyada kuti ndife chikonzero mararamiro angu ana kunaka ndikawa mapirisi but handisi kuda kufa. Pane pamwe pandingazama kuda kudapinda mune mumwe mugoti wakavakirwa ndakanyatopinza makumbo mukati ndakuda kudzika pasi ndakaona muviri wangu wakura usakwadi kuenda pasi ndobva ndabuda kufa kuri kuramba. Ipapo mukoma KP mukadzi uyu akazotsvaka mota neusiku rimwe zuva tapedza kutaura nyaya iyi akutama pa achiti pano pandiri kurwara paite vanhu vakuziva nyaya dzangu ndokubva aenda kukuwadzana achibva kuwaterfalls aenda kukuwadzana murume akatambisa munhu uyu hazivi nhoroondo dzemukadzi uyu kuti ari kubvire pano anongoti kupera kwemwedzi wanhu wakutava inzwa muri yezimbabwe munhu akatambisa murume uyu akanika ruri katikadiki kanoenderana neproperty yemukadzi uyu
ari mukati mekufamba kuenda mukati mezimekuwadzana vakagara vari vaviri mota driver nekukanda shoko tianyorosha amai madiwa vanhu ndokuwirirana ndofataka kudanana pavakaina kuti mekuwadzana vari kukati kutamisa munhu murume anoteva mota iyi akatamisa munhu anodzokera kumba akabvatorara ipapo ndo vakatora pachiripo mudziyo makaunganidzwa kuvasheketa mudziyo murume wemota iyi kuseni haana kumuka mukadzi ndokuzunza munhu haasi kumuka kusvikira azoudza vamwe kusvikira tsvaga mota vatakura munhu uyu vachipinda mune chimwe chipatara kuseni unyanzvisa kuti munhu uyu haasi kumuka but ari kudziya vachimoti magedhi rehospital kwakwasho munhu ndokubva amuka kuchii apane chandikuti muri kuinambidapi imi chichiona kuti mota yakuzama kumuswa mota yakuramba kumutsa yakazobva daito right ndobva abvisa mota right murume uyu mukoma kp ndangeti naye zuro chokwadi chakazara chaari kuziva chine ndechekuti ndiri kunzi ndandakarara hatira kuzomuka but chiwati but iripo pane chikundinetsa uye zvenyaya iri mubari ndiye kuzvimba kwekumaziso asi handisi kurwadziwa but kana makamutarisa akazvimba nemurume akadzi akatozvimba zvakare asi mukadzi ndiye kutaura mashoko kuti aiwa tanga tichirwiswa tanga tichirohwa but munhu anga achivarohwa ndiye murume uyauya mushakavu inzwai zvazoitika manje baba ndo patakasiyira mukoma kebod ndizvozvo mwanakadzi uyu anobva kunzvimbo yegogwe kunonzi kuchemvuri ndokumusha kwake ndokumusha kwake chaiko chaiko alright mwanakadzi uyu achibva mukati menzvimbo iyi akatorwa nemurume wake ndokubva siyana nemurume asati zvezvo kumwedzi imodzokera ikumba atisi kuwirirana adzokera kumba ndokuendesa kumba kwatete vake achinzi aende kunorangwa then wozodzoka kumba achirangwa kumba kwatete ikoko ndokutanga kudanana nemurume watete ndokubva aita pamuviri maiwe aita pamuviri vatete ndokuzviziva ndokubva adzingwa pambai nepamuviri adzingwa pambai nepamuviri ndokuenda mugokwesenda maanga kugara ndokubva abvisa pamuviri vatete ndokuisa nyaya kumapurisa kunyange wakaita pamuviri nemurume wangu bati kubvisa pamuviri imhosva nenyaya yekumutevera nepasi kuti wabvatora murume wangu ndobvasa nyaya kumapurisa musikana ndokutiza kubva kugoko ndokupindira mukati meguta reharare tenioroshe iyi nyaya yechizimbabwe ka ndakuchitaura naamai nababa vevana ava kutaura kuno vari mukati meguta reharare nokuda kwezvimbo zvakazoitika alright zvadaro munanesikana uyu murume wekutadza kumuka apedza kudaro akazomuka musi wesaturday akagara vari pamumvuri vachimatini vamwe marojwa ipapo ndokutanga kupfuta hembe dzakapfeka vamwe vari kugara naye vari kuti munhu ari kupfuta but iye akatogara kutaura nyaya svikatiuonere zvinoitika pauri svikanzi hembe iri kutsva mukoma kepi imwe hembe inoshamisa ikatsva pamunhu uyu ibra hembe yemukati yemusikana uyawe musikana uya vanhu zvakaita kuti vanhu vasimuke vachimira masete vakupedzera mutarisa kuti kwawai iye asiri kuchema wai asina zvaari kutaura but tiri kuona moto paari saka iye manje akabva pinda mumba make aita senge munhu asi kuona zvekutaura vanhu zvezve ndokuzotanga kubvunza vamoti kandi chii chiri kuitika ndiri kuona vanhu muri kubva pandiri munomira muchita makatitarisa mukuita senge vamwe kuti vakutochema vakanditarisa chii chiri kuitika vakuita sekunonzi zvanga zviri paari zvabvaka ndopakwanisa kuzvinzwa zvikanzi nevamwe iwe dai wafamba zvikuitika pauri izvo une nhamba here dzehama dzako zvikanzi nhamba dzamai vangu nhamba dzababa vangu idzi ndo pavakafonerwa ndokubva vasvika kusvika kwavakaita vakasvika nezuro then pavakasvika nezuro ndo pavakabuda kuenda mukati menzvimbo yemandara vaenda munzvimbo yemandara yanga mukati mekushevedzerwa yanga chibatsirwa ndo kunosangana nevamwe vanhu vakabva munzvimbo yewaterfalls vari kubatsirwa ipapo ndo vachibva kuti kuzama kuudza vanhu varipo zvikanzi kana makanzwa nyaya iri kubuda iyayi yemunhu anonzi ari kufambisana nemunhu akamira kudaizuka ndiye munhu uyu zvakaita kuti vanhu vanga vari shandiro panzvimbo iyi vataramuke vakusiya munhu uyu saka nezuro akabva abviswa pacho pari kubatsirwa pakaungana vamwe vanhu ndokubva aiswa kwake wega chandisani ndakwanisa kuita nhasi ndechekuti nenguva dza1:30 ndiri mukati mekusangana baba naamai vake vane zvavaroda kutaura zvavari kutizvo pane zvimwe zvakavanzika zvatisazivi kuti murume wake uyu here kana kuti ndizvo zvakaitwa zvakare nemwanasikana kumashure ari munzvimbo yegokwe aizi pane zvaakamboita kune zvaakamboita muri kuti sikana uyu paanga achinwa tii ari pasi pemuti anga achipfuta hembe dzakapfeka bra
pakazo vanhu pawanga vachitaramuka kubva pari bra pakazobvisa browse akaona kuti yange ichipfuta iri brava chake iye vanhu hembe dzinodzo dzinoti wamwe dzatsva ende dzikatobvisa zvinondiwa kuti dzatsva but iye haana chaanenge achinzwa kuti chii chiri kutsva anotobvunza kuti chii but amwe mai vakasvika vachi tasingada kumubvisa topu kudaizo ndopakatoona kuti braini mukati yatotsva but vanhu vakazopedzisira vamira kure naye vachiita zvaimbe tisu tiri kurwadziwa tisu tiri kuona but iye munhu pachaka haasi kutsva chii zvakadai vamwe vakadzi vechikuru vati mwanangu ngatigare pasi unofana kuti ufambe vabereki vako varipe vapenyu tipe manhamba ndo vanhu vakaita kuti vanhu vafonera uyu nekuti iye pasine kubva pakutanga haana zvaifundisa zvanga zviri mukati mari zvakaita kuti atsvage hama but apa azotsvaga hama amai nababa vakakwira bhazi kubva kugokwe kusvika muno saka nhasi zvakare na12 tichange tiri teise paakaenda kumandara achida kubatsirwa paakazoonekwa nevamwe vanhu vaigara navo kuotafozi vachibatsirwawo vakatanga kutaura kuti ndiye mudzimai ari kufamba nechipoko kusvikira vanhu vambotaramuka akazobviswa ipapo akazokwanisa kubatsirwa ire mudzimai uyu kubva ipapa mukoma kb even mubatsiri handisati ndataura naye munhu ndanga ndichitaura naye vabereki vake ndikataura navo vanoti aiwa bhozvo tinotaura kana tapa nechimwe chikamu tinotaura chimwe chikamu saka nhasi ta1 ndo patiri kusangana ndo patichanza kuti yave pabe yakamira sei uyezve ndiri mukati mekutsvaga zvakare mubatsiri ndinzo kuti ane chikamu chipi uyezve vane tarisiro yezvipi zvichabuda ya muri kuti makakwanisa kakuona murume akakwanisa kutamisa mudzimai kubva kuwaterforce kuenda kupi kukuwadza yes right ari kuti iye hapana dambudziko rari kuwana handisi kurwara handisi kuita sei zvese zviri kutaurika ndiri kuita zvokuudzwa okay chandiri kuziva ndechekuti ndakamuka ndiri mune chimwe chipatara chine zita chihome mukati meguta reharare ndichida kuendeswa kuchipatara ndichiri muri kuenda epineni dambudziko rangu ndiri asi chandiri kukwanisa kuona ndege ndechekuti ndikamira pagirazi kana ndipamira ndiri kuzviona kuti kumaziko ngokashimba asi handira pandikadhumira kana kandirova chakakonzera kuti kumaziso kuzvimbe haasi kuchiziva kusiya kwemusikana uye akarota achirohwa hei manzwa kazimbabwe pasvika update yekuti yakamira sei 0713938538 paka rusape nyazura rusape chakamira sei ndichibva parusape mukoma kepauto ndobva ndapinda panonzi paisusa okay about 80 kilometers from Bulawayo takananga kuvic force right tobva hapo ndodzoka pachoshe idzo dziripo tu ipapo dzepaisusa nechiweshe inyaya dzikada kufanana but yandava kutanga kutaura mukoma kepauto takabhoitaura ndeparusape nyazura muna april tadzoka nayo ndopayave okay ini mwanakomana mukoma kepauto haine murume ane mukadzi wake ndokubva takuti dzingari kurwara njere ndokuenda pane chimwe chikwere chemakristu achinzoda kubatsirwa right ndokusvika ndovharuwa dheni rochiwiri bini 4 akiro yespekishe mtura emambo watu vari jumanda kia ndokunamatsiwa ndovharuwa pasi makwana makuseri ndokubva adzoka ari 1 but akwanisa kuti zimwe njere dzake dzoda sei ndokubva abatwa nemakristu ayo ndokubva vamurova yebo ndokutizira kuhama dzake ndokumutevera ndokubva vamurova kusvikira baba vatevera ikoko kusvikira simudzwa kuendeswa kunzi rega ndinoudze mapurisa nemababa vachiona kuti mwana wangu maroverwa aitwa vachidzoka vakaona makristu ayasumudza munhu vachifonera nepolisi kusvika vaenda kumapurisa mwana achisvika kuchipatara achibva afa nyaya iyi ndiri kutaurai inoburikidzira umwe mutungamiri anomira sechinzvimbo chabhishopi akazobatwa nemapurisa kusanganisira nemakurukota ake echechi vakawanda nhamba yaidarika 6 yebo ndokuendesa kumapurisa muri yazimbabwe kuna vanofamba nenhefenyuro takaita muna april nyaya iyi ndichiri kuiziva munhu ndokubvaiswa kumochara ndokubva vabatwa nemapurisa kusanganisira bhishopi vakazobuda mushure mekuenda kumapurisa chiripota vachidzoka nyaya iri kumapurisa right mukoma kepi kusvika vazoisa postmortem but postmortem kubuda kwayo inenge iri kungotenderera haina zvikaona zvinozobuda pandau ini nasina nyatsoipiwa okay nezuro chitunha ndopachakazodzoka kubva muna april pakauya chitunha mukoma kepi chakasvika kuba 10 dzemanheru vanhu ndokutakura chitunha ndokuenda vamba vabhishopi kunosiya chitunha ndokutanga kuimba vari ipapo hey nyarara mari yawo nguva yako yaita sei vachimba vari ipapo about 1 hour to 30 minutes to 2 hours varipo ipapo ndokuzosumudza chitunha zvakare ndokuenda pachechi yabhishopi va ndokunorova 30-40 minutes 1 hour varipo ipapo ndokuzotakura chitunha vakuedza vakuenda kumusha kwachaenda kunoviko right so ndonzira yakazoitika kubva panyaya iyeyi iko zvinhu zvobata but chitunha pachakaenda pamapa kuma 10 usiku hapana akabuda panze zvekuratidza kuti
kuti vagari pamba pane vanhu vese vanga vari mudzimba mbere kuti vanga varimo here kana kuti vanga asi vanhu vese vanoti iwo kana kwavira vakunorara mudzimba dzawo but hapana munhu akabuda panze wepamba apa zvekuratidza kuti panga paine vanhu here panga pasina vanhu here avo vakasvika nechitunha chavo nevaida kufamba nekuperekedza mufi uyu dzingave hame neshamwari vaingori nechitunha chavo ipapo vachingoimba vari panze chiri mukofini kope wakaenda kuchechi hapana munhu akabuda kuchechi hakuna munhu akauya vaifamba nechitunha ihama dzechitunha nehama neshamwari dzaiperekedza mufi ndo dzikafamba nechitunha ndopa yave nyaya so hama neshamwari dzemushaka bva urifungidzira kuti bhishopu nevanhu vake pane zvavakaita kumufi nekuti ndikuti hatizivi kuti ndizvavari kureva here ndikuti nyaya yake endeswa kumapurisa vanhu vachienda kumapurisa vachidzoka chena mapurisa kurati rimoko ichi yemapurisa but chitunha kuya kwachaita kudzoka iko zvinozvi chatanga chaendeswa kumbe kwani kwabhishopu nekuchechi ya kocha kuinsiza right isoza mukoma kebauto inzwai nyaya iyi iri munzvimbo pasi pachifa anonzi Deli okay mune vanhu vari kuchema mukoma kebauto munhu ari kuchemedza vanhu mukati menzvimbo iyi ndi Sabhuku aita sei Sabhuku zvaari kuita iye akatozouya mushure memamwe masabhuku akatombouya nemamwe madzishe Sabhuku mukoma kebi anongoti akasvika pamba pako paune 15 years uchigara nekurima ari kushemedzera kuti izvo nzvimbo iyi kubva apa iyi iwe unofanira kugumira apa ndakutogura ndakuda kutopa munhu kana wakanga vakachinhu ari kunzi bvisa handina kupikiswa makamboona mukoma kebi nzvimbo ina Sabhuku inogara vanhu vasingazivani yekuti unosangana pachibhorano chibvunzana kuti kuyu ndiye anonza uyu akava manje ndiye ari kuvakapo uyu akava manje ndiye akapinzwa pakona yeningi apo ende Sabhuku anoshemedzera kuti iye munozviziva hunhu hwangu ndinowa anenge atazokutamba kugura stendi akamurova nekumupini wedemo ari kushemedzera kuti anoramba zvandiri kutaura izvezvi ndinogona kumurova zvakare nzvimbo yandiri kutaura mukoma kebi munyika ino yeZimbabwe munozivikana nezvipfuwo zvamunozivikana nezvipfuwo zvakafanana nemombe nembudzi nemakwai zvinotofanira kuti pese panogara vanhu zvinofanira kunge paine nzvimbo yezvinhu izvi asi nzvimbo iyi haichisina zvinhu izvi Sabhuku ane vanhu vanodarika 200 muvhileji imwe chete right chinova chinhu chekuti kune mamwe villages kutogura kunzi Sabhuku number 1 Sabhuku number 2 but iye ari 1 ane varume 3 vanofamba nawo vekuti vanogona kunzi iwewo pawatangira apo gura ipapo chienda kumberi vanhu vari kuchimba chiti munyika tiri ndiye Zimbabwe takasununguka takapiwa zvinhu nevakaenda kare tikasara tiine mugamu but nzvimbo dzedu dziri kugurwa nemunhu ari kuti handini kupikiswa ukandipikisa unoziva ndinorowa ndinovaine demo ipapo nyaya yakasvika kuna mambo here vari kushemedzera kuti isusu tisati taenda ikoko tiri kufamba nenhefenyuro tiri kufamba nemutemo yezvakawanda tisati taenda ikoko pamwe tinogona kurasika Zimbabwe tisati taenda kwamambo naSabhuku uyu titore nzira ipi nokuti tinogona kurasika tikazorasikirwa nezvakawanda vedare muri kunzwa kanyaya iyo mati ndeyekupi insiza isusa okay anetsa ndofunga akatrena karati ari kushedzera kuti anenge angonetsa chete hiya ndikakata ndikabata dema ndikutembe batiro kurwane kumashure kwavo amai so vakambokanganisirwa vakaendere kunoripota kumapurisa right kumapurisa kuti kwanza tisachaenda okay kwanzi baitiro emunhu uyu unotonetseka kuziva kuti simba rake riri papi alright nokuti anotomira zvokuti handidi kutauriswa handidi zvakawanda munomu munoti inini but vanhu vanoti ivo nyika ino inoti isusu but kuti unzi Sabhuku kuti unzi manager iye kuti panzvimbo vanoda order kana pasina makuru zvino hazviite sei hazvifambi tose tikati makuru zvinoita here zvino wacho watakapiwa kuti ndiye Sabhuku ari kushemedzera ndikati oho munhu wese oho kana ndikasumudza musoro iwo ogara pasi ndo panoshemedzera kuti toita nyerera tiri vana vemuZimbabwe Maki Mwazi anenge akuimba kuti ndikamira vakagara ndorohwa ndikagara vakamira ndorohwa ndoita kumagoni chinhu ndichizonzi batai nhunzi dzechirungu toite sei naSabhuku beyond deep down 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 paka chiweshe chakamira sei kune nzvimbo kuma resettlement ikoko hakuna maSabhuku okay vanhu
kupiwa minda ni masinza wanu kale koko right the ndoma ngiwali mukati mekwenda ikoko kunotola mali zemtero right sichina nikuti ufaleta ndiye Kanyemba ufaleta ndiye Bosho ufaleta ndiye Ezra epakuloti ufaleta ndiye Kanyemba Bonzo Kanyemba Bonzo ndiye Lester Nushanda kana marichi patawa inokuda ile Kanyemba Bonzo ndizoso inzwaisha kwitika ipapo benende panga sendi koko kukanzi kansela ndoba kuchina kunotora mali then wozoendesa kumbi kulens ziri mu order yawo yes inzwai kansela maendero akuita iko zvinozo kansela ari kuti akasvika pamba akaona paine vanakomana vari over 18 years kana uine vana 6 vauri kushanda navo vachirima munda kana iri $5 yaibhadhara Kanyemba Bonzo Patrick Isabel vana vese ivavo $5 per head kana vari vana 6 by 5 multiply by number yevana vauinawo but offer letter ndeyakanyemba hey but pamaridzi padziri kuitwa izi hapana receipt pavanoenda kansela kunosarenda mari kulens kana kuti kuhofisi yelens havasi kudzoka nereceipt okay kudhara marisiti aiuya yes saka ivo vane lendi ika kuti vari panzvimbo idzi vari kubvunza kansela ari kuti kudini aiwa hapadi ukuya kutaura ndini boss is always good mukada kuneta ndoita mapepa ndiri kutoa saka hapana chavati vaita ndopavari kuchema zvikanzi mbudzi kuzvarira pavanhu unzi ndidzingirwa imbwa yebo anyway ava ndo vanoenda kumaofisi vachidzoka nezvichemo zvedu tichivapa zvichemo zvedu vachienda kozvo vari kuteka kudaiso zvimwe tikamhanya takanganisa totozonzibvai pano zvachose tite sei tibatsirei ichiwesheriyo chiweshe mungaziva kuti inzvimbo dzipi kuti inzvimbo ipi iri kuchiweshe kwacho ichokwadi mukoma keyboard munayo nzvimbo yake inayo musoro tikapedza tiudaka kubata velens tivaudze kuti ndo zviri kuitika kupi kuchiweshe mari dzenyu padziri kuuya dzakadaro here muri kuzotevera here kuti pamba pane vana vangani dziri kuuya maridzi dziri kuuya here dzine vana 7 pamba kana dziri kungoya dzadzi dzakanyemba 9 minutes to 12 zadiyana chekusanyati chakamira sekonai bhozhongola ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba ndiri mukati mekupinda mukati menzvimbo yesanyati nyaya ndiri kutaura pano ndiye kuti izvo paita mwanasikana mukoma kepoto kwaita mwanasikana muri yezimbabwe akashaika ari musikana akakwanisa kuita mukomana wake asina kuroorwa ndokubva aita pamuviri kudaro mwanasikana akagara pamba ari mukati mekubvunzwa nehama dzake pamuviri pabva kupi pamuviri ndepaani but mwanasikana aingodzvenga kuti kufamba kwandakaita handikwanisi kutaura nekuti mwana murume uyu handichakwanisi kumuziva kuti ndoita sei zvakaita kuti mwana angozokuda ari pamba kusvikira iye pamuviri patokwirirwa pari pamba but mwanasikana pakakwirirwa pamuviri akazosvika pakunwa poison ndokubva afa aine pamuviri anga ari pamba pevabereki vake mushure mekubvunzwa kuti pamuviri ndepane ari kushedzera kuti handichazive mukomana ichokwadi ende paakanwa mweshongayo apanga pasisina kana nyaya dzedzo kunzi ari kushungurudzwa ari kubvunzwa doenese akatonwa mushonga vanhu vakarivara ndokunzwa kuti mwana uyu adona titasa kudaiso kuona mwana ari kutorutsa kupiwa mvura kuzoendesa kuchipatara munhu atoshaika asati asvika muhospital nenyaya yekuti vakatonzwa kuti chinhu chaari kurutsa mushonga poison mushonga unoimisa donja right zvadaro mwanasikana achibva apa iko zvinozvi kutaura kuno kwatiri kuita iko zvinozvi rave gore rechi4 mwanasikana uyu ashayika iko zvino Zimbabwe tasvika panguva yekuti izvo vanhu vakawanda vari kugadzira minda yavo vari kutema makwenzi vari kutarisa kuti zvitsiga zviri mumunda zvakamira sei kuitira kuti nguva yekurima zvayakukwana ungazorima sei pakunowedzera minda paya ndokubva vatanga kunesera vabereki vaya neumwe munhu pamunda panext achiti kuwedzera kwamuri kumuita munda uwo muri kuwedzera muchipinda munda mangu but ivo vari kushevedzera vachiti pamuri kuti ndikorima munda menyu ndepapi nokuti gore rakapera ndindakarima apa ndindakatokohwapo apa uyu muti uyu ndakatoupisa ndikaudonedza uri mumunda mangu imi makataka kurima gore repe zvikanzi aiwa ndiri kukuudzai kuti munhu mamuri kugadzira imomo mumunda mangu ndokubva vanetsana zvokuti vakanetsana kusvika kuenda kwasabhuka nekuenda kuti katatu sabhuka achishevedzera
vachibvisa kuti makurukota angu endai munoona ende zvechokwadi vaiona kuti munhu ari kunzi wapinda munda mangu haaziri yapinda mumunda. Sabhuku achibva audza munhu ari kuti upinda munda mangu maitiro wenyine maitiro amuri kuita haana kunaka. Ko kana muchiti ndepenyu nguva yese makambenge muri kupe toshevedzai vanhu vakapega minda yaoneke zvikanzi handinei nazvo ndati paari kuda kurima pagore rino asaparipa nekuti mamunda pangu. Right, pamhuri dziri kunetsana idzi ari kunetsa mumwe achiti wapinda mumunda mangu ndeupi? Vabereki vane mwana akashayika ere kana kuti mumwe munhu? Vane mwana akashayika ndo vari kunzi muri kupinda mumunda mangu. Right. Handidika vadaro vabereki vaiva vachibva kwaSabhuku musi weFriday last week zvikanzi nevabereki vaya vari kushevedzera kuti muri kupinda munda mangu panapa dai totomboita zvemaoko nokuti zvokuenda kwaSabhuku kaviri kaita kuti zvanetsa. Ndati musapinda musarima pamaimborima pai munda wangu. Dudu chako icho zvimwe zvokuti mwana kodzi chako chiendera nokuti ukudzorera zvakaita sei. Right, vacho ivavo vari kushevedzera kuti musarima ndo vakazenge vakudzoriwa. Vanhu vakasvika pakurovana havazi vanhurume vakura vadzikura chako amai kumagunde yekumagunde. Amai vakarohwa vakashevedzera vakati aiwa kurova kana zviri zvemaoko unogona but ndoda kuratidza nekukufungidza dzimwe ndangariro dzezvakadarika. Amai ndo mashoko akataurwa. Inini wandirova maoko kana kurima paipa uchaparima kunyangwe ndaipada ende chokwadi kuti munda ndewako but gore rino ndaida kuparima but ndoda kukufungidza kana kukurangaridza zvimwe zvinhu zvakaitika kare. Wandirangaridza zvegore riya wandirangaridza iwe. Zvikanzi kudini? Zvikanzi aiwa mashoko endozoti munoda kujairira imi chokwadi kusvika pakutiendesa kwaSabhuku nemunda watakarima munda wedu watiri makore tichirima tane makore akawanda but nhasi kungomuka muchitimo apa mucharima pa patove pedu kuti zvaita sekana Sabhuku chaiahutisa kana kupopora zvadaro mangwana makuseni pakamuka pamba apa antimunoziva kuti musha wega wega une waya yokuti kana vakawacha vanonika hembe dzavo kuti dziome. Handidika mangwana makuseni pakamuka pamba paamai vane mwana akafa pakanikwa hembe dzemwana akafa dzakagoverwa vanhu dzanga dziri pawa. Handiti paakafa mwanasikana mukuru atorine pamuviri akagoya hembe dzake pakaitwa nyaradzo dzakatogoverwa vanhu but pamba apa musi uyu pakamuka pakawachwa hembe dzakawachwa dzakatonikwa dzitori nyoro dzisati dzaoma dzakanikwa pamba. Mushure mekuudzwa inoziva kunzi izvo hongu mandirova but ndoda kumbokurangaridzai zvimwe zvezvimwe zvakaitika kumashure. Vachimuka mangwana kusina vachiona pane hembe dziya ndokuenda kwaSabhuku zvikanzi ndiwe munhu une zviri kunoko ndokuwana paine hembe dziya kuti dzibviswe dzakaita 2 days hembe dziripo vachiti dzinobviswa nani ndokubva vanoshevedzera naSahwira zvikanzi naSahwira ndizvo zvataona papi zvataona panapa zvinobviswa sei. vanaSahwira vachibva varamba zvikanzi dai munhu anga akafa pachiitika masaramusi chitunha chiri mumba tine kodzero yekuti tibate basa iri. Zvino munhu uyo akafa pakagoyiwa hembe iyi tinotoziva kuti hembe iyi yakapiwa nhenge mambobvunza here varidzi vehembe dzoti dziriko here? Vamwe vakabvunzwa hembe vaishevedzera kuti hembe yangu yakadambuka hembe yangu yakatosakara. Vamwe vachishevedzera kuti hembe yacho ndichiri nayo asi ndinayo but hembe dzaionekwa. Zvakati kutsvaga kuti vazotsvaga munhu anobatsira munhu anotsvagira ndiye akauya pamba bachiti akubvisa zvinhu izvi ndiye akabvisa zvinhu izvi but kubva zvabviswa hembe izvi hapana chati chaitika hapana munhu ari kurwara iye akabviswa hapana dambudziko but nyaya iri kuvanetsa ndiye kuti hembe dzakazobva kupi? Hembe dzemwana wangu akafa hembe dzakagoverwa vanhu mushure mekuudzwa kuti ndichamunda. Right, kumwe kutaurisana kwakazoita madzimai hapana kana kutaurisana uyezve vaitoda kurima ipapo vari kushevedzera kuti handiti Sabhuku akati ndepenyu aiwa rimai hapana chimwe chichaitika but dambudziko ravo riripo nderekuti hembe dzemwana wangu akafa dzakawachwa nani dzakauya nani dzakaiswa pawaya nani ko uya indiudza kuti ndichakurangaridza dzekumashure haizi hama yedu hembe dzacho kana ariye akazviita akazvitora kupi? 0713938538 muri kuti taniko naicho chiri kuchokera papone sanyati ine moto. Right, the International FM Radio volume boze kuti ndakachibata chimuti ndinonzi Dominic Mupambusa ndiri kunoku kudande. Dominic Mupambusa akachibata kachimuti ari kudande ari kushedzera kuti International FM Radio aiwa adekedzerwa nayo. Muri kuti kudiniko neicho chiri kusanyati